This program is rated 14. Parental guidance is advised. Plus, tikanobira spy Dzembanje nemi Mhodzi dawo. Allah. But une plan. How about Dzembanje totora Mhodzi dzacho? Yes. Ndadziya ndachinja magia heavy gear ngobira munhu Mbanje akarara Dzembanje Mhodzi Dzembanje Mbanje tofana kuenda tanatsogadzira mabhomba edu this time notsenga zvinobohwa brat shit. What about black and white masute kunoba nawo? Oh, aya akanaka yangu black. All right, Ton. Okay. Ridza andichaka muridza ndizi mukido ndomirira nyika kunge chimbwido ndovhara muromo kunge nsipo chitanga chinobhadhara iwe pipo indanekoko inovachungurudza chige chitoi ndichivadzimaidza. Yeah, tasvika ito professional paslai g pane macameras. muslai muna macameras mungoride zirima tadi kumbofakasa nenyaya yembanje chatiri kudai Mhodzi Dzembanje kwete kunaka kwestudio kana zirima restudio. Let's go, ngatibaye. Tunga, General, Putu, Boscliff, Wiz, Fide, Ganza, Perero, Visit, mai vangu ningrikini, ndobai wa muko. Shau yon batoroko. Mbanje idzi ndichadzirova ndega chete. Lava, wadi kumbofonera so much. Ai, ndakuya. 1, 2, 3. Titsvage Mhodzi dziya manje. Wona speed anorara akabata ngoda mira. Ita slow. Mira slow. Stick finger saita zvedzungu. Ndirangu. Mira. Hey, amuka. Zidzoro yapasi pombeda. Ndiani kudorekodwa this time. Kaso studio kune munhu kai. Tana bwati kwa ndakatorohwa nezvi. Ndakanganwa something. Zingoda raslaire kustudio ranongonibatisa irori. Ngoda yakuenda. Ndakoniendera kumanga. Chinangwa vanoda kukoha zvandashanda. Kunyangwe vakati